Oh, wanatoti, isu wanatoti, wanatoti. Kana mutidi wanatambire, komori ya Zimbabwe. Tena kumbera mumwe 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 komori ya Zimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana. Ndofunga vazhinji makanzwa nyaya yekufa kwemwana komana KwaMurewa uko ainzi WaTapiwa Makore akanga ine makore 7 ekuberekwa akafa rufu runorwadza akawanikwa mapatsi makumbo ari kwawo maoko ari kwawo asi kutaura kwatiri kuita kuno kubva mugore ra2020 kusvika nhasi musoro wemwana hausi kuwanika hausi kuzikanwa zvakare kuti uri kupi asi tati aiwa kubva pamakore esaya hatina kuwana mukana wekuti titaure kana sekuru kana kuti baba vangu vandigere navo pano vanova WaTapiwa Makore senior ndofunga vazhinji mabva mavaziva ndati aiwa regai ndidzoke kuCHIKURUBI maximum kwavari kugara kana kuti kwavari kuchengetwa pari zvino ndinyatsonzwisisa kubva kwavari nekuda kwekuti zvanga zvakavaomera kuti vatsanangure nyaya iyi panguva yesei nezvinhu zvinenge zvakasiyana siyana saka ndati aiwa regai ndimboshanyira baba vangu timbonyatsonzwisisa kuti nyaya iyi yakanyatsofamba sei. Baba makadi tiripo makadiwo nani zita ndagona magona Tapiwa Makore senior pasenior ndo pandafarira nekuti mama senior citizens ka mazuva ano munopopota iko kare kacho dai tombonzo senior panzi riri zita zvaro ndakatozoziva zvangu Tapiwa Makore senior ini aikazvi zvabva kupikwa izvi bosi mazuva ano even vana sekuru ukangosirira senior kumberi unobva kuti hauzotakura tama senior citizen kana kuti mambo aiwa kuseka zvedu kana parufu vanhu vanotomboseka daika kuri sei kuno kuCHIKURUBI maximum pano pari right compared nenzira dzatakafamba nadzo kubva pekutanga izosvika panapa ndikanda kutoona ndikuona fanike ndaakumba nenzira dzacho mafambiro atakaita kwatakatangira ndopatingadai takapararira ipapo asi tiri kundichamutsenzi kuti kuuya kwamaita uku pane 5 years ndikuona kuti makore acharufa kuti dai kurunzi mama akauya pekutanga ipo paipai tingadai ndisiri munomu kuti zvizhinji zvamaitaurirwa zvese chechokwadi chaizvizvi zvandakanyakuona izita rangu chete rikuti Tapiwa Makore neravakazondipa rikuti senior zvekuti vamwe vazhinji even vakatisunga even vanga vari muaction yenyaya iyi nhasi so pamwe vacho vatoone mudumbu so kuti hapano kanyaya iyi yakunochitaurika zvokuti pane vanoziva vakanga vari mumusha nevanhu vakanga varipo nehama dzangu vakanga vari muaction panyaya iyi right now kana vachizozvinzwa vakutokwata sekuti vakutoona kuti aiwa chokwadi chiye chaakukandwa pachena after 5 years chavakaita vari munzira yekutsvaga umbowo nevamwe vachiti wakazviita nevamwe vachiti hauna kuzviita nevakanga varipo nezvakaitika kukoti zvese izvozvo kana muchikwanisa panguva ino kuti zvinge zvichitsanangurika kuitira kuti vakanga vasina zvavanoziva vagoziva kuti ndomafambira azvaya saka totangira zvedu kubva pekutanga ndozvandatofambira ndikati regai ndiende because 5 years dzese dzitatina kuona muri kupiko ndirimo kana uchinzwa kamahafu nzayo ndo vari kuziya kwakaenda Musoro ndo vari kuziya kune makumo ndati regai ndiende ikoko kwese ikoko mugoziya kwauri aiwa ndozvatatofambira tiziva kuti Musoro uri kupi sekuru tinoviga hedu kana imi mukazara muri kunoko asi mukangotiti paseri paipai vari ikoko vari toziya mapurisa acho ari toziva saka tinosvika ipapo ndida kunzwa makore sekuru makura zvakadii 63 pamakapinda mamani mangani minus 551 63 ka tikabvisa 558 saka makore saka masekuru vangu chaizvo right
kutanga kwaka pakatangira nyaya kana kuti zuva raitika chiitiko ichi kuti zoti Tapiwa Makore junior havasisipo senior vava mujeri. Right, zvakaitika ndezvekuti musi wa 16 September 2020 ndandine vanin'ina vangu vanoteedzana nababa vaTapiwa. Anditika makaberekwa muri vangani? Aiwa, nditaura kumba kwana bamudiki kwana munin'ina wangu ndokwa bamudiki. Baba vaTapiwa Makore junior. Okay. So takati tese tiri patanga tichifamba tabva kumabasa edu ataita, takaudzwa kunzi mwana ashayikwa azowanikwa. Tukatoshamshika ashayikwa kupi, zvikanzi atozobuda nevamamai vekune rimwe raini vachiuya naye kumba vachiti mwana uyu tamona achichema ari kumaraini kwedu. Zvese izvi mambo emuchizviziva. Right, handei mwana uyu ashayikwa kudaro tese takatoenda kudzimba kwedu tikanorara. Amai vemwana pakashayikwa mwana uyu havana kuudza baba kuti mwana amboshayikwa. Dzanyaya dzatenge taakuzonzwawo manje sana baba tichiudzwawo nevanin'ina vedu. Mangwana acho kuseni semwana anga ane system yekuenda kuendeswa kugarden, harisi kure garden pano nepapo pekuti munhu kanzodaidzira zvakanaka unoona kutaura naye. Amai vakaudza mwana zvekare baba varipo kuti uri kuenda kugarden. Mwana akati tiri kuenda kugarden sei? Ina handidi kuenda, ndakamborasika. Baba vakabvunza kuti kumwana akarasika kupiko, vanga vasina kutaurirwa. Ndobva vazviziva kuti mwana amborasika. Izvi zvanga zvamunyaya yekunge taakukurukura mandichibvunza kuti ko chiko chaitika, chii chaitika, vanhu vachitaura kuti akamboshayikwa nezuro. Then mwana akadzokera kugarden kuye. Handitika izvo zvatiri kuziva kuti tiri kwedu. Mwana akazosvika kuma 6 tiri patiri futi ndine vanin'ina vangu futi vai because taifamba tese semunhu ndaanchiita zvemakebichi navo tichishanda pamwe chete. Takauya futi kuzoudzwa nemumwe muzukuru wedu anove mupurisa vemusha uyo. Zvikanzi sekuru nemumwe mukoma wedu atanga tinaye, sekuru mwana uya asati awanikwa anzi ashayikwa kuma3. Tikati ashayikwa nguvai? Zvikanzi kuma3. Isi taswera nevanin'ina vangu vese atiri tese. Ndobva tabva taenda kumba kuye, takaenda nekumba kwangu ndichinotora light bulb so maza ekubatidza uchifamba aya. Ndemva ndati ndava pamakichi vhurai, vavhura padhova tapinda mumba dining. Muzukuru wangu aitoti sekuru masa ndambosvika pamba penyu. Ndikati bedroom muno mudining chichi chikati inga makanaka. Ndatitora bhatyeri ekuti tichienda kunotsvaga mwana. Ndatora light rere vatakiya madho vataenda vatanosvika kumba kune namainini vedu amai vaTapiwa nevamwe vese vakatotimirira nemumwe mukoma atati naye kwatakanga tiri. Vataenda kunotsvaga mwana. Takatsvaga mwana tikapekesha kusvika tofunga zvingatosvika kana kuma 1 AM. Ndobva tadzoka pamba ndobva tasiya vana mainini nevamwewo. Ini nemunin'ina wangu uyo anotedzana nababa vaTapiwa uyo tinogara dzimba panapa nepapa about tikati kubva mufenzi mangoenda make 5 meters ngodai tangogarura nefenzi in fact. Ndobva atotena kuenda unorara indichitena ndichipinda unorara. Mva kwaedza tizonzwa kuseni mwana asati awanikwa but pane vamwe amainini vedu vari kumusha vakapfuurawo vachienda kwavari kuenda. Ndobva vaona chinhu chavakaona vakati kwicho chiko icho, pane imbwa ine tuvana pamuzukuru wedu, dzimba dzangu dziri kuko, muzukuru ari nechikuku nechikomo. Ndipo akaona chinhu chiyakati ndobva abvunza zvikanzi pane chinhu chiri apa chiko. Haana kuona because anga akabviswa maoko kana yasara toso yechinhingi chinoti toso izi. Ndobva ati chii chiri apa, akabuda zvikanzi vakuruka varipo zvikanzi uyu anenge munhu kuda hasiri munhu uyo ari kutsvagwa mwana uyu. Ndokutumira mashoko uku kwana baba vaTapiwa naamai vaTapiwa kumhiri kuti takangosiyana kadistance bicha. Isusu tiri pambawo tatobvawo kwatataenda kunogona kugadzira makebichi edu. Ndobva tasvika pamba ndine vakomana naye tafazoshambawo akanga ari mushandiwo akanga aendawo kwavo. Ndine wangu munin'ina uyo natafazoshambawo tiri pamba tauda kutogadzira zvokuti tidye tigodzokera futi kumakebichi. Ndobva tatonzi munin'ina wedu umwe zvikanzi mukoma uyai kuno pane zvinhu zvaonekwa apa. Ndobva tatobudawo ndokuenda paye ndokusvikona zveshwaitoso. Hani muri kuona tasvika ipapo tine vanin'ina vedu vauya vaye vanin'ina vangu vekumhiri vaye apasati pane mapurisa
apasati pane chii ndakabvunza inini ndikati imi vanhu vese vangaripo ndine foni yakuda kutopira moto so ndikabvunza ndokona kutora foto ira kati ayo rikatibvunzewa ndikati akomana wene ndokona kutora foto iri tirakidzewo vamwe handiwazvoni vanhu varipo vakati kufoto ingaite basa re vandatora foto in front of vaning'ina vangu nevamwe vesa ndatora foto iye ndatochengeta foto ndaakunorakidza mumwe mukoma anga ane gumbo ranga richirwadza ngati mukoma ndizvo zvinhu zvataona izvo apo pamba pemuzukuru right pamba pemuzukuru pane distance kubva panapa ringakuti 30 meters panenge tumatombo muchana poita muti paine muwezhwa uyo unotaura kuti imbwa dzadhonza from there dzichiendesa pamba imbwa ine vana kai tuvana ndoti kungoita kunge kuruma rumawo mbichana but chipisi chete chechecho ande chiri pamba paipai izvi ndokudzokera pamba polisi yazviziya polisi ndokunouya chiratidza kuva fresh here kana kuti chachagarisa aiwa zvazviri zvinhu zvekuti mwana akashayikwa nezuro ka saka kuti uti fresh or whatever it is plus kudhonzwa kwaita kudhonzwa nemumunda kana iwe ukafamba usina kupfeka bhutsu ukatsiga nepapa makumbo ako anotochenuka saka yanga iri ngosaini yekuti chinhu chadhonzwa kubva apapa but papa pasina ropa raibuda right vadaro mapurisa abva auya vatora motikari yavo vaita zvavakaita zvemapurisa akati musabata musaita sei pavakafona paipai then mapurisa akabva yabva vatora chinhu chebva vaenda nacho tasara kaizvo takuenda kunhamo kwedu kuye tichiita zvatiri kuita tichimirira kuti tinzwewo zvinhu zvinofamba sei ndiine mhuri yangu vaning'ina vangu ivavo titi aingofamba tese tichigara tese tati gare kumazuva mbichana ndandine malights and ayaye nesola ndaajusa bva ndaenda netambo bva ndanesa kunhamo kuisa mutambo mukicheni kuti vanhu varari vachiita sei so kuseni kwega aitorwa uya kumba kwangu kuzaisa pasola saka kwazi yana amai nini vaning'ina vakadzi vemuning'ina wababa WaTapiwa tiri vanhu vamwe chete kapa vanowirirana saka vakauya futi kumba handiti masvona vasvika kumba vari 2 indakanda topedza kugesa kuseni ndakutoti rega ndichimboendawo kune vamwe kunhamo tinonzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei maererano nenyaya yatiwirai ndopa vakasvika zvikanzi bamukuru tavazotora nhingirike kuzosiya malights ndikati no ini ndiri munhu anofamba honai dzimwe nguva tenge chimhanya nenyaya yatiwirai chitorai chaja yacho muende nayo mudzokere nayo munochaja muriko kasichengetedzai chaja ndavapa chaja vakuda kutenda vamwe vacho vati bamukuru mufunge tine nzara asi tatadya ndikati ende mufunge ndatokanganwawo kuti mudye honai zvinhu zvakungoti nhamo iyi chipindai mumba ndatobva mukubika mune muriwo mvura iri kupisa moto urimo ndatora chiya ndagara panze vandapowa mwana vandabata mwana pamukota peya paya ndakagara ndiri pafoni zvangu ndikutourawo nevamwe wamainini vakuda unobika ndiri pakati pekubika penji vachibika sadza ndiva ndati ndatumira mari kuti amai guru venyu vauye kubva kuharare vangu vari kuharare inini ndasingagari kumusha ndogara kuharare ndandangoenda for this project yekunoita macabbage saka ndandatona about 3 months ndiri kumusha kwandisingagare pandakavaka chibai matsvaira mumba taida hapo chete kungoti wawa kuti amai guru venyu vapinde pamakaita sei muchionekerawo ndo pakatangira nyaya apa vapedza kudya vakusvika mapleti vachingosvika ndikachibva matsvaira mumba vakaenda kunotsvaira kubedroom maspares chichi kusvika vapinda mubedroom vachitsvaira zvamudining vari kukitchen ini ndine vakomana manje vanosanganisira vaning'ina vangu naiye tafadzwa shamba vanhu vandakati inini patakatanga project yedu tichiti toda kudai vaning'ina vangu vemumba imo medu mana WaTapiwa mandiri kutaura ndiye andakati iwe chitsvaga vanhu vamunoshanda navo kuno mubvise miti yese iri mumundai ndikupei mari vakatsvaga vanhu vake vanokwana kuita 10 pa10 ipapo including shamba pa10 ipapo including mwana wake including vaning'ina vake vairi vangu futi vane mwana wabamudikikawo vaita zvese izvozvo vari kuita vapedza avakomana vai tapedza vana mainini vauya ka tatapa nana mainini ndobva ndavati chitsvaira imba pavari kutsvaira paye ndopa vakapinda mukicheni pabenchi vaona pane katrausi karipo kewhite ndekani ndekemushandi uyu zvavaishandisa vaiti vakasvika pamba nehembe dzavo ubvisa hembe upfeka dzebasa ndekemushandi upi manje patena
dzimwe dzevamwe pa kumusha dzimwe dzaka yani yemwe panze pawaya panze dzimwe dziri kuseri kwedhoo panenge pane chekuisa hembe mukicheni nekuspare ndavati munhu mamunochinjira. But while kuti taakudya sadza vanhu vapinda munhu anogona kungopinda mumba imomo whatever it is kana ungosvika chiri kunze obva akanda vodya sadza votomborara zvavo vachidi vakawanda. So trouser rakabva raonekwa manje nana amai nini ndibvaona paine kadrop keblood kakari pana drop a drop vavariona but not fresh. Ndibva vaenda kunotaura kuti kumba kwababa mukuru taona chi trouser neropa. Ina handina zvandiri kuziya vari kungobvafonera polisi. Polisi ndokunouya yasvika polisi manje vakabva matrix epolisi vakati vanhu vanogara kumared roof dzimba dzedu angati mared roof tangoita line so tiri kukudai mese mirai apa nemadzimai enyu nemaki enyu ekumba ndobva tanomira pai indamirawo ndiri ndega madhama vasati vasvika kubva kwaharare ndobva vaenda bva vambobhaiza kungonosecha secha but vari kuziva kuti kwangu ndokune trouser rakaonekwa mukicheni ndokune zvese. Apano vauya vazosvika pangu indakabata maki apa makatomira zvemunhu asina ana achaari kutya kundai kutya iko kana namanje handachandotya kana daivo ndaitovaudza futi handachandiri kutya taizva muri kuita zvandichakuudzai tadaro vasecha secha ndikatodakuda kuvhura kukicheni zvikanzi aiwa tanga iko kumaspares mamwe 2 ari koko vari kuziva kuti zvinhu zvavaroda zviri mukicheni zvavakaudzwa nana amainini vangu kubva taenda kwese kubva tanopedza vatasvika pakicheni bva ndavhura wavo vesa vachibva ungunopinda vangoti ba patrausi atora trausi kandi trausi nderani ina handakana kutomboona kana ropa kana chii vangoti trausi nderani ndikati ndere mushandi ari kupi ndikati havatoenda kwavanoenda tatopedza basa redu tosangana mangwana zvikanzi oright panze apa pakazara vanhu apa semazara vanga vachiita kwatamboendawo kunodi kunosecha handisati ndakutomboziva kuti chii chiri kuitika ipapa ndifunga ndine vamwe vese avanyamba ndiri munhu atoonezita rekuti kwakaonekwa trauzi rine ropa kumba kwababa mukuru mega musani maziya shoko oza kana zvichinzi paonekwa trauzi neropa kana dai ndanga ndirini ndiri kuudzwa ndifunga kuti rakati chakwata miri wese kana mutsetse kana chi but that was a drop. Ndoda kutaura chokwadi handina wandiri kusapota handina wandiri kurwira handina wandiri kuita sei taura zvinhu zvakaitika izvozvo kana mukatarisa pamapepa edu epolisi ndizvozvo zvandakanyora aripo mapepa acho mapurisa yawe atora trauzi vaenda ndobva ndazonoona mangwana acho taenda ndatora manepsack mishonga chichi zvekugarden kuti tinodirira makabeji ndabva ndanosiya vakomana vachita rikati regai ndidzokere kumba ndotora mushonga pane mushonga wandasiya wogarden pandakadzokera ndikuona pane mapurisa makadii ini ndakatofa hapana handisati ndakuziva kuti chii chiri kuitika zvikanzi ko mamuka sei bhara tamuka mamuka sei ko mafamba musha oright ko tafadzwa ari kupi ngati ari uku zvikanzi handei bva tavhara chi mawindo kuitira mhepo handei mudungwe tifunga tatiri about 8 or 9 macid echikadzi vechirume chichi heya tiri kuendawo tiri kutotaura zvikanzi nematambudziko ayo aonekwa ko chii kwakoma tikati nezvi zviri kutishamisa handisati ndamboona zvakadai kusvika pandiri pano tiri kuendawo tabvadzwa endo kutosvika vari pachitsoka chechipomba mvura ichienda kumakebhiji vari kuchera mvura vamwe vari kuita zvandanga ndavati vaite ndobva tati uyo ari apo ndobva abuda kanzi bvisa hembe dzawakapfeka upfeke dzakanaka dzakaturikwawo pawaya achishandisa idzi dzekudiridzisa sezve vanozonobvisa dzedzi ndobva apfeka dzakanaka vakutobuda ini sevanhu vandabva navo kumba I asked them ndikati so ini muri kundida here todzokera tese here zvikanzi aiwa kana kuda kudzokera kana kuda kusara ndikati alright chiendai because uyu ndiye anga ari andaiti ndiye ari kuona nezvevanhu vari kuita ndobva inini ndasarawo then vatadzokera manje tadzokera ndakazosangana nevanhu vaibva kunhamo anditika hatingataure zvedu nezita kuti ningi vakanditaura zvikanzi imi nyaya dziri kuku uya nyaya dziri kuku ndikati dziiko chiiko chaitika kune chawanikwa here zvikanzi zvakaoma moza kumushaka ana madziro komiti nyaya dziri kuku nyamba vada kundiudza kuti zviri kunzi imi trauzi nderenyu
Hapano pavatora tafadzwa paisesara kugadheni havana kunanga naye KwaMurewa kumapurisa vakaenda nepanhamo pane vanhu paya vari kuziva kuti tirauzi nderani nderababa mukuru ratorwa mumba mani. Ana mai nini vanogara kuHarare havasi kutomboziva kuti uyu vashandi vangu kana chii chiri kuitika. Tirauzi rato kutozikanwa kunzi nderangu pamuromo. Ava varipo zvikanzi kuiwo wasungwa sei kwewe. Uri kuzviona manje zvatanga tunyaya tuito tugomusha wasungwa sei vachisiya muridzi wechi zvikanzi aiwa tirauzi nderangu zvikanzi manje iwewe unogosungwa sei vachisiya muridzi wechi wetirauzi. Izvozvo ndakuzviti inzwe manje kuti ndo zviri kuitika. Ndobva vaenda naye vaenda ikoko handizivi zvavakanoita naye nematauriro avaita naye. Takagara tofunga musi wa16 17 18 yakasungwa musi wa20 here sikakanganisi. Indakazouya kuzotorwa musi wa23 from 18 wakafa mwana 18 19 20 21 23 it's about 6 days. Pavakauya kuzotora inini handiti vakitongotaurawo nesu kuti mukaona motikari dzinongofamba nei munati alert kuti tizive kuti motikari dzedze dziri kuita sei. Tikati ndizvozvo ndiri online one vanhu vese vanhu tese vati apa panje panyaya iya ndakuzviona manje kuti kwavanogoti tirauzi nderangu handisati kuti ndaiswa involved to this case nekuti varikugoti nderangu seiko vanhu vese even munin'ina wangu uyu anotedzana nevari kuziva ndere uyu animurona pane nyaya yacho. Ndabva ndasvika pamba futi ndabva uku taenda kugadheni kuseni then masikati then manheru ndapedza uku kunodiridzisa uku ndiri kusvika pamba bva ndaona motikari yakapaka kugedhi pasuko gedhi hombe rinopinda mota kwandopinda nako nemota. Ndobva ndaenda kuti kodhiana apaka motikari nyamba mapurisa aya nyaya dzavo dzaakuchitanga manje. Ndobva ndakanosvika bva ndasvikutorisa ndikaona kamota ndobva ndabuvhura gedhi bva ndandarisa ndichisvika vakajamba motikari rimwe svetu mwakutotonga rubata wamwe munoziva as a position take action. Ini nditori easy ndikati kwakanaka here nganzi akuri right bva ndakuda unovhura gate zvikanzi aiwa musavhura gate zvikanzi aiwa musavhura gate. Saka ndavhura gate takabva tapinda muyadhi. Tasvika muyadhi zvikanzi toda kutaura nemi no problem. Ndatora makii ndakuda unovhura mudining nditore madining chairs ndigare pano pandakaisa syllabus so panze pandopaka motikari ndinoda kuisa ndoda kuisa machairs pane kamumvuri umbrella tree pano pana angogadzirawo zvakangoti zvemanje weizvozvo. Zvikanzi aiwa tonotaura nemi mberi KwaMurewa asi tunodzoka nemi. Ikati no it's fine chiregai ndichikiya madhoo. Ndavhara madhoo bva ndabvisa manjombo bva ndabvisa chijaketi changu nehovhorosi bva ndapfeka zvakanaka nebhutsu dzangu bva ndapinda mukicheni bva ndabvisabvisa moto wakanga urimo pakati bva ndavhara madhoo bva ndapinda motikari. Tikabva taenda tichitotaura nyaya tichitotaura nezvekugaisa nezvemakebhiji neine tiri kuenda KwaMurewa. Ndobva tanosvika paMurewa hapana kana nyaya yavakataura munzira. Tasvika takasvikogara nemachairs panze sepapa ndopakanzi tiri kutanga neupi. Indikatika ndo nyaya yakaiva kuti totanga naye nyaya yekubvunzwa kazvavandidaidzira. Ini ndikutatisawo netime kuti time idzi ndogona kuzonosvika here ndikadi tikanoita basa redu rekuko. Ndopandakaona mumwe mukadzi achisimudzwa ana akatozvinzwa panze apa kata zvizobuda ndoziva kuti ndiri kureva. Akabva asimudzwa pakapfeka jini bva apinzwa mune imwe imwe. Ndakatanga kunzwa kuchema yawe madiuraya madikuvadza mandididi. Akazobuda akatotamira akazvimesera. After that indakatogara zvikanzi right handi makupinda ungati but handisi kuziva kuti kwati kuenda ndekupi paofisi kaya zviri kuitikira mumaofisi ava. Ndopandakanopinda ofisi yavo ndandogara papi zvikanzi kugara mama utora chera akweka tikuda cheka kuti titaureka zvandadaidzirwa nemazira andozviita inini nemazira andiita mapurisa zvandinongoziva zvoitwa nemapurisa ndikuti ndigare kandogara papi kuti tichitanga kutaura zvikanzi aiwa gara pasi aikazvo ndagara pasi bvisa bhutsu aikazvo ndabvisa bhutsu zvikanzi uda kutamba nesu kundotamba nemi papi kanzi titaure zvakaitika pamwana ndikati zvei zvikanzi aika kuzvamunenge kuda kuti achikati aiwa mune chamuri kuziva here kana chamaona kana chamungandiudzawo chinokonzeresa kuti munditi ini nditaure izvi. Hanzi aiwa izvo zvavo tibvunze
streamer CID. Tikati alright. Vamboti mirei chana. Mumwe wavo wechikadzi atitaure nemazita anditi. Akauya akanditi ndara munowirirana here mumusha. Ndikati ndazomti kosei mandibvunza towirirana zvikanzi amuwirirana. Ini ndamunhu mukuru kai. Ndinoziya. Ndikati zvaari kutaura izvi it means otherwise there is something chinenge chataurika. Pakuti azobvunza kuti munowirirana here. Because haangandibvunze izvo kuti munowirirana here pasina zvinhu zvaataurira. So handizive kuti hama nevanhu vaitaura nenyaya trouser whatever they ate their zvavanoda kutaura. Ndabva ndapinda meme vandateiswa cheni. Kanzi amutori vandanokandwa kumasales. Uye handisi kuziva kuti ari kupi. Shambo. Kusukwa kwaakaitwa kwe. Asi paredhiyo tambonzwa zvinzi vaenda kwabhora. Shamba ati Musoro ndakaisa kwabhora. Wati handizive kuti zvaifamba sei ikoko. Redhiyo chaichai yedu iyoyi. Ndokwadaidzwa nzi kunyaya tapiwa Makore yazodai ndakutanga kuchizvinzwa but uku ndasina chandainzwa. Nyaya tapiwa Makore yazodai so shamba aenda uko abva adzoka. Tichiri kumusha ndakatozvinzwa. Zvikanzi aenda kwabhora ati ngati kwabhora. Aenda kwabhora nemusoro. Saka ari kuziya zviri kuitika. But takunzwa zvinhu zvikaitika unoita kakoni kuti izvo zvinombofamba sei kwezvo. Anga ari kugadheni. Azokwa bhora azoita zvese izvozvo alright tenda kumberi nenyaya ndapinda muemamandisa mweme vandaniswa masales vandarara kuseni ndamuka ndatorwa futi handi kwekwe taura handishinja ndotaurei right ndaenda kwekwe yanga ya 23 24 25 handitika ndabva tanzi kukoti. Inini nekusaziya handambobvira ndaenda mukoti, handambobvira ndapara mhosva. Ndakatofunga kuti kukoti ndiko zvaakutonopera tobva ndobva ndaenda kumba. Sekuti ndikutaura zvinhu zvandoziya. But ndaigamina manje makumbo. Ndikundosvika kwekwe ndokwandakazoona shamba. Tafadzwa shamba. Tapuwa makaki. Taakukoti. Tichipinda mweme mezvasiti wechikadzi akabva ati tafadzwa shamba. Vasimuka bvanzi pindawo. Box rere vanzi right ungatitaurirawo here zvakaitika panyaya yemwana zvikanzi handa zvandoziya. Inini ndiri kutori ndisati ndaenda uko ndakagara ndikati aikazve kuya kuti hana zvanoziva. Ari kuziya ndiani? Aiwa handisati ndasvika pekuti ari kuziya ndiani. Ndiri kuti ari kuti hana zvanoziya sikwe ndambonzwa tiri kumushandiswa vanhu vaenda kwabhora unotsvaga Musoro. Kwa kuti hana zvanoziya sei. Ko kana ati hana zvanoziya ndiri kudei pano muno. Handa kuyandika kumapurisa kai. Right, ndabvunza ndikati because zvakunzi tafadzwa ndiye ataura kuti inini ndandinaye. Nguva yekurovana kwavo iyoyo nezvaiitika atoudzwa nemapurisa kunzi uri kuona mavhiri apapa arapa mavhiri atsoka idzi. Ndimudhara wako irendi cruiser yauya naye panapa achitoturiwa zotiudza kuti iyeyu. Saka iwe ukasiyawo iyeyu ameno zvako. Handizive matactics ava vanoshandisa kuti vati basa ravo rinzi ragonekwa kana kuti ndiroro. Tichipinda muime ndikati zvikanzi iwewe ndikati nanda zvondoziya. Kanzi alright mozoya muswa after 2 weeks. Ndivandasimudza rukoko. Ndikati ndechidzoka kupiko. Uyu kana ari ari kutaura kuti hana chaanoziva. Ari iye akati inini ndakamutuma kana kuti ndandinaye. Kwe ndiri kuitei muno. Zvikanzi aiwa dhondo ari munodzoka kukoti. Tabva uko takabva tadzorerwa futi KwaMurewa. Vachiita continue yavo nemapepa avo vari kuita. Then kukoti kwatiri kuenda kwekwe kwaive nevakadzi vairi mapipi nemurume 1. Mapepa avakatanga kuisa vachitaura nezvangu nezvauyu pafirst koti first koti yatakaenda kukoti. Yechipiri yacho all those papers was changed. Information yese vakanga vakanyora zvotaiona kuti zviri apa izvi kuti ndizozviziva kuti zvakachinjwa. Takadaidzwa mukati nemapipi. Handitika tapinda mapipi wechirume akanga aripo waPaMurewa send-up andozviziva kana achitaura chokwadi nanhasi. Akatora mapepa ebva abata so ndakagara apa. Vanombobvunzawo kuti chii chakaitika. Varovera pasi. Zvikanzi nevamwe variko hatingataura nemazita handiti. Vamwe pipi vanga varipo zvikanzi ko chii chaitika. Zvikanzi ndara hana mhosva. Vachinja all the papers. Vakutipa mamwe mapepa asi mapepa ayaya vanokuti. Vakauya nawo vachinja vakutipa mamwe manyowani. Ina handizvizivi kuti kugona basa here kana tosari kugona kana ndo maitira avo.
handidi kupa mhosva yekuti ndovapa mhosva yavasina kuita, asi ndiri kutaura zvinhu zvakaitika kwandiri. Then tadaro tikungoenda kukoti kwedu ndibva tazotanga kuchinzi takuya kuno kuHarare. Tava kuHarare, mawitness akauya, but ndiri ikoko vamawaningina vangu ndaitoono vachiuya papolisi paipai nemwana vana bamudiki vandogara navo vachiuya vamwe vachiona kusini nevamwe vanhu vandengoonaona vekumusha kwedu. Aiwa, vaitorwa nepolisi. Handizivi ma-investigations avo kuti vaiita sei, nokuti zvinhu ndasingazvizivisi munhu anenge akavharirwa. But tazotanga manje court manje mapurisa akazondiudza inini pauya mwana wemunin'ina wangu mumwairohwa futi iko kwari kumusha uko. Hanzi mwana uyu inini ndakanomupa $100 bond. Tapiwa Aiwa, womunin'ina wangu mumwe takwenda kunyaya ndiri kunzi ndo mhosva yangu yandakaita kuti mwana afe. Zvikanzi wakapa uyu 100 bond kawo. Ngati nyimpa mari yei. Zvikanzi yekumuti enda unotora uyu ari kugarden uye undipe ndida unomuuraya. Ndakati asi vanhu ava vanwa vanopita mutoriro kandi shuwa kana ndimi chaizvo ngatore $100 kuenda kunopa mwana mukomana kuti enda unonditorera wetu muuraya. 1 2 vamwe amai vanogara pamba pedu pazasi pedzimba so vakanga vakabatwa futi vakazobuditswa nehigh court. Zvikanzi ava amai wakaenda nemamets marabha mets aya emumba aya ukanopa amai ava kuti ndisukirei wane ropa ndakauraya mwana nezuro. Then to my sense nemind dzangu ndakati vanhu ava vari kumboziva kuti vari kutaurawo nemunhu mukuru kuita kunge zvinhu zvemahumbwe so. Amai vaivototaura zvikanzi nokurohwa kwemakumbo akafuta kudai so. Hanzi makandipa Makore, ndikati ndakakupai chii? Zvikanzi mamets, ndikati kuti muite sei? Zvikanzi kuti mudibhise ropa, ndikati ndakakupirai kupi? Hanzi makaonawo pamba pangu. Ndikati ishamu dziri kukutaurisa zvese zvese. Taurai zvinhu tichienda kukoti majesty ndiye anopedza zvese. Tichitarisa mupurisa ari kutaura kuti inini ndopa uyu mari 100 ndinotora munhu ndaunomuuraya. Ndapedza kuuraya ndotora mamets ndonopa uyo kuti suka mamets. Ndapedza izvozvo ndotora Musoro ndoenda nawo kuMozambique. Kwaitaurwa kwese kwana makambozvinzwawo. Ndatanga ndabika ndoenda nawo kuMozambique, kunosvika kuMozambique ndodzoka ndandiri murusero, ndandiri mundege, ndandiri muhelicopter. Vaning'ina vangu vaning'ina baba Tapiwa ndinogara navo, ndinavo nguva dzese panhamo nekurara nekumbuka. Mozambique ndakaenda ndiri mundege, uyo ndakamupa $100. Uyu ava ndakati sukai mamets. Musoro ndakatora ndikanopa mutwini wangu ari kuHarare. Uri kuzviona zvese izvi zviri kuitwa neni ndiri paposition. Asi dai vaitaura kuti tiri kuona rusero mudenga umu ruchienda rwakadai taiti pamwe kudaka. Zvese zvitaurwa nepolisi. Hapa anotapa mawitness vari kuuya 1 vari kupinda vari 7. Auya uyu aiwa ina handina zvandinoziva, mapurisa aitirova zvakazodai taitaurwa zvokuita nemapurisa mawitness kaya. Pamwe zvimwe zvacho hamutombozviziva zvandiri kutaura. Right, pedzezvo ipo paya patakaendeswa kumakoti kwese kwataienda kwekwe. Taienda pasina ZBC, pasina kana ari kutaura. Handiti kana zvaapa ZBC zvitaakukoti kweko kuzonotaurawo isi takanyarara, but anenge achitaura ndilawyer, but uko lawyer rinenge richitaura nesu tichibatsirawo. Nokuti zvinhu zvizhinji zvaiitika zvakaitika pasina TV kuti vanhu vazive kuti ini ndiri kutiwo chii. Even pavakataura kunzi tatongwa chinzi kumbirai ruregere, hanzi Tapiwa Makore senior akumbira ruregere achiti dai mukanditoona inezi ndizvizive zvizvi zvavaitaura zviri ndakumbira ndokumbira ruregere rwei. Indakaudza mapurisa ndikati imi kana muda kuti urayai handina ruregere rwandokumbira kwamuri rwei. Ruregere imi ndimungatondikumbira ruregere rwekuti inini ndozvamakandiita izvi ndisina chandoziva. Izvi zvakaitwa nemapurisa izvi pavakatanga kunzwa nyaya, kuona nyaya yetrauzirere rine tumadrops, vakakasika kuisa nyaya kumedia, ndobva zvapinda muvanhu. Vanhu vanga vada kuziva kuti what's next yavo. Pavakatarisa inini vakandiona pamberi pacho kuti munhu haana mhosva, but hapasina reverse, because twavari kuwedzera twese tiri kunzwikwa nevanhu. Ivo vanonzi vatadza basa. Ndakatosvika pakutaurirwa feya kutaurirwa nzi amundarewa hauna mhosva, hautambike newe. Handauziva kuti language iri kurevei. Ndobva ndazozviziva ndabvunza vamwe kuti hautambike newe, kuti if you have something we can release you. Ndikaudza ndikati hakuna zvakadaro, kana ndichifira mujeri ndaunofira mujeri nechokwadi changu. Handakana chandokupai kana chimwe chete, kana muchiurayurai kana muchipfurapfurai ndichitombezwa futi mugutsu.
handiti muri kuona kutaurika kwaita nyaya yangu panzapa. Wati mopa ground pane munhu arida kuti nditaure, ari kuda kundibvumisa. Saka ndakatozvonera neage yangu ike, otherwise ndopera kwazvo, ngazvipere ndiri pachokwadi, urayai. Right, at the time panguva iyo ndiri kuti ndachimbodzokera mashure mbichana. At that time vakabuda panze, vamwe pawindow, vamwe padoor, vakatora pfuti vakaisa apo ka 9mm kadiki kaika. Vaone action yekuti nini, can I take that gun and shoot myself or I shoot him straight away. Zvokudai kwako kunzi yanga iri padhuze akaibata so. Nezvandakanga ndaitwa inini ndakanga ndatoona kuti aiwa hapasina. Better totofa tese izvozvo so. But ndakanga ndisina power. But pfungwa idzodzo handikunyema ndotaura chokwadi. Ndakanga ndatofunga kuti dai yanga iri pfutira apa ndakaitora inini I was going to shoot them. But handisina power futi. Neshungu dziedzi kuti handina zvandaita handazvandoziya. Zvakandisvitsa pakufunga izvozvo. But ndakazosvikawo futi panguva yekuti ndakukwanisa kuona kuti aiwa kana dziri mhepo idzodzo mhepo idzi. Tiri kuenda nawo tasvika kukoti kwekuye madzimai vari kupinda vari kuramba vese kusvikira jaji abvunza kune uyu kuti naiwe iwewe zvauri kuramba iwe uchisimudza maoko uchiti vamakore ava ndindakati vauye pana chavanoziva ndikukumbira nyika ino nevanotonga nyika ino ndigokumbira munhu wese ko vamakore ava hausi kuona kuti wakuendesa munhu mujeri asina mhosva zvika ndiri kuzviona. Neniwo ndaidawo kuziva zvinotaurwa neuyu. I've got the questions and kuti ndimubvunzewo kuti mune zvaitika zvese izvi uri kuona usiku chiko chiri kuitika apa. Handiti but aisvika pakutaura iyo kuti mapurisa handiti taakubvunza isusu kuti ko even pakazonge vanhu vakuenda kuno ma-indications I was supposed kuti ndiende kuma-indications because I'm one of the munhu ari kunzi ane mhosva but through veve vakanga vachitaurirana vachiti munhu muregedzei munhu mapurisa aiuya ipapo handivazive kana nemazita kana kuvaona vachitaura kuti uyu muregedzei mani munhu. So uyu achizotaura manju zvatakazopinda munzeve dzedu nevamwe vakanga varipo vakataura kuti panguva yavaenda naye anotaura iye mukoti achiti takaita marehearsals nemapurisa vachititi iwewe nekurohwa kwakanga aitwa hanzi unofa chete ita zvatiri kuda isusu. Saka hanzi iye anotaura achiti takaiswa marehearsals ekunzi kana tauya apa unonge uchiita so apa uchiita so apa uchiita so pavadzokera. Mapurisa ndo aimbatsira here? Ndo zvakataurwa kaneuyu kuti mapurisa ndo aiudza iye kuti izvi ndo zvauchaita izvi kana takuya kuzokutora mapicha. Ndiye anga akutaura manje. Achitaura even kukoti. Ina handiko handizvizive kana chokwadi kana kunyeba. Then akutaura futi taakubvunza ndike naiwe ko iwewe kana uchiti mapurisa ndiwo akakuti uite zvawaita izvi ko makumbo wakaona sei wakaziya sei kuti mune makumbo. Akati aiwa makumbo akanga aonekwa ari mutoilet aya akatanga aonekwa nevanhu vaitsvaga vemumusha. Handimukuzviona ka vanhu vemumusha pavakaona vavaudza polisi vanhu vanoita basa ravo, they are very intelligent those people. Vasanganisa nyaya yekugadzira bhuku ravo ndibva vati right apa musabata makumba bva vanotora uyu muri kuona takusanganisa zvinhu through zvitaurwa neuyu ndopa pava nemapurisa anzi dongorera ivo vari kutora mapictures munei pari kunongedzera kuti mune makumbo ndokutaura kuri kuita uyu kwete zvandakaona inini sekuti hapana kwandaienda. Mapurisa vaindinongedzeresa zvinhu zvavakaona kare kuti nditi inini ndiri kuti aya ndo makumbo emwana. I'm not supporting him. Ndiri kutaura zvinhu zvandinoziva zvamandibvunza kuti nditaure asi handira kuzviona zvimwe zvacho izvi. But neni ndaitoti but iwewe kuti uzosvika pakuti iwe uti inini even jaji vakamubvunza ndandipo chii zvikanzi aiwa because iro trouser racho kuti rizonzi nderangu rawanikwa riro ndimi wokutangawo futi akati kuti trouser riwanikwe matodaidza vanhu dai ndakanga ndisakudaidza ava kuti uyai mutsvaire mumba hapana tingadai tiri panze izvozvo tiri mushishire kutsvaga kuti ndiani akaita izvi. But trouser is the cause of those things but ndisingaziwo kune uyo ende kwandini bozini ndimboumisa bozini ndichitaura naye akanditsanangurira akati aiwa takanga tazvironga kwatanga tiri kurimandi nevamwe vangu vaivaya ndifunga mumasales kamune makasangana zvakazonoita maindications
hanzi atazvironga hedu tiri mukati mekuzorora nemabhururu tichiudzana nyaya vakachitondibvunza vachitondudza kuti unoona nyaya yako ishamwari because kune kwanzi kune maticha kune kune zviremba mikoti maloya anenge ari ikoko saka toti aiwa iyi nyaya yako iwewo ukanobvunzwa uchanotaura izvi neizvi neizvi neizvi. Thank you very much for that. But inini uchikuudzai manje handina kana namanje zvitori zvinyowani handizvizive handitwa zvona sekuti zveshuwa zvamuta zvekuti kuna vanhu vanoticha variko zveshuwa nevanotonyora mapepa nevanoita zvese kunyorera mapepa kuti ubude iye asati abuda variko vachida zvinenge zviri mumabhaketi mako. So anyway tichienda pamberi kune nyaya yedu vadaro jaji akasvika pekubvunza IO auya hanzi IO nemapurisa mamwe angari uyu munomuziya here zvikanzi ndiani zvikanzi anozi tafadzwa shamba nemumupurisa ko uyu tafadzwa shamba kweiwe tafadzwa shamba kusvika vapere vaiva handei pandiri. I was shocked even today kuti pamapurisa ese ari 14 vese vaiuya vaiva but pavakasvika 1 ndiye akati anondiziya pamberi pajaji. Jaji ari ina nyeberi jaji kana hanti mupenyu ariko anozvinzwa izvozvo zvandikutaura ndo zvaakataura imamu nevanhu futi varimo vano witness naiwe ungatiudzawo kuti Makore paari panapa chii chamawana pamatapiwa Makore senior zvikanzi hapana. Jaji akabvunzwa kana muchiti hapana ari kuitei pano nganzi just because uyu akati ndandii naye ndakafunga kuti ndakuenda kumba kaini nganzi hamusi kuona kuti uyu haana mhosva here ainayo ndijaji ari kutaura zvandiri kutaura handinyepe kutaura chokwadi chakaitika mamu nevanhu vanogona kuti witness hamusi kuona kuti munhu ari kupuwa mhosva yaasina here handiti uri kuzvona zvichidaro vachidaro mawitness auya ataura nyaya dzavo vapedza izvo zvavaitawo uko izvo kumasere kwavo handina zvandaisiya sekuti nendiri kwangu iye ari kwake right. Maindications anoendwa nepolisa aya shuwa mungasiya munhu akauraya munhu muchimuti akauraya mumusiya ari pajeri motora 1 ivo vakauraya vese moenda kumaindications muchisiya uyu moita zvese nedzimba dzangu mapictures ndakaona ndamukoti jaji akunditi ichi chii ichi achititarisa so ndakati handina zvandiri kuona but ndiri kuona imba yangu iyi zvikanzi aikazvo kuzvaunenge uri kutofungidzira kana kuti ndikati handina zvandoziva wakamboenda kumaindications ndikati handitombozviziva kuti kwakaenda kumaindications. So all those things davanga vakuita neuyu zvese kubva pandakapedzera kurohwa paipai handakana chinhu chandinoziva nezvavaimiita achitaura kuti ndakamboendwa nemusango ndichitokudhonza tikupfekedze tsaga zvaaitaura iye zvandisina kuona. I don't want to witness zvinhu zvandisina kuona but ndotaura zvaakataura handiwa zvona handina chandakaziva. Tazoenda kukoti hapano tazodzoka kusentence tasvika kusentence zvikanzi vakuverenga mapepa avo zvakadai muri vanhu vakaipisisa fani iwewe zviri kutaura kuti iwewe ndiwo wakatuma uyu kuti aite izvi ende iwewe ndiwewe nemari yakanzi yakatenga hwawa wainzi wakapuwa mwana whatever it is nezvimwe zvinhu zvavaiwana pamba like chigubhu chiripo kudhara vosanganisa evidence dzavo vachiita zvavaiita handitiwa zvona zvese izvozvo yes is part of the story yekuti ndiwanikwe ndiine mhosva but tiri kukoti takusvika pasentence vakataura zvikanzi iwewe uyu tiri kuona asina mhosva zvakangonochinja pakutaura kwaitwa najaji zvikanzi tichamutonga nenzi accomplice tomutonga neaccomplice ndakuenda pamwe chete naye handiwa zvona zvikanzi uyu haana kuuraya munhu vari kunongedzera inini asi uyu ndiye akauraya but akatumwa newe ndiwo waimusaplaya mari yekuti aite izvi zvese handiri zvona ende mumba umu mataenda muye tichinotora zvokuenda unotsvaga mwana handiti ndo muri kunzi mamune mwana urikuona tadzokera mashure mbichana mumba mandakanopinda nemuzukuru wedu mupurisa uyu nemunin'ina wangu anotedzana nababa WaTapiwa ndo muri kunzi mamune mwana ari pasofa achiri mupenyu ndo muri kunzi ndo maakaswera time yaakabatwa uko kwavo ndo maakanoiswa imomo tichizoda kuzonzi tichauraya manheru but ndo the same house yandakanopinda nani nevanin'ina vangu vemumba maWaTapiwa imo tichipinda tikatopinda nemubhedhu tikabuda hatisati taziya izvo. And yet another thing is panamainini pakutora
manhingirikini pachaja pakutsvaira paya handiti ndo the same mumba makatsarirwa nana amai nini ndose mumba makanzi makachengetwa mwana alright munhu machengetwa mwana handiti imi mochiuya motsvaira mumba imi mune dust rinopinda nepamawindo kumusha kako but mune floor mune everything matiles whatever it is motadza kuona kuti apa pane machekerwa mwana mumba imomo ndo muri kunotsvairwa futi nana amai nini vangu inini vakabvunzwa mapurisa makaonei hapana saka nini ndakatsvaira ndafuridzira dust kutora dust nichidira kuti zvisaonekwe ndoti futi vanhu uyai mutsvairewo ndoti futi vanhu pindai mumba mukirine mandiri kuziva kuti mune trouser rangu randakauraisa munhu nesuro ndotora futi mametsi ndaenda unopa amai ekuku ndigezere ropa ndotora futi $100 ndonopa mwana kuti enda unotora munhu toda kuuraya kana ndimi kana munoti mapurisa munoti ndambata vavanesa vanhu mapurisa vayaka otherwise vanotofunga kupfuura vanhu vaitaura izvi hakuda kana indingaitika mupurisa wacho nokuti handitaure zvinhu zvisina kukwana zvakadaro. That's why they change all some of the things vachiisa kwavaida ivo kusvikira kuna magistrate vakatambudzika mamajistri kuona kuti uyu hatisi kuona pane mhosva yake. Saka zvokumwiswa kwemwana doro zvakazobva nepapi? Ndo zviri kunzika inini kutuma kwandakaitawo ndini ndakatomupa mari ndinotenga wawa umwisa mwana ari mumba mangu mudining imomo matsvairwa kawo imomo kama tiri kuda kunotora nhingirikini makii neinei kunotsvaga mwanaka ndiyo same house iyo ndo mune chigubhu apa chigubhu ichi chakanzi chachindoti chakatorwa chichi kwaiyo kuwedzeredza zviwanikwa zvekuisa ini mumhosva. Chigubhu ichi ndo chandaiti vakomana kana vari kubasa vaimwa wawa ndaiti kana ndiri kumbasa ndaitanga ndaenda kunovatsvagira something to drink. Vanhu vese vanozvita vari kuzvidhina vari kupi kuti basa riite ndaibva ndaenda nacho. Saka chakawanikwa chiri kukitchen ndokutorwa ndokunoiswa kuchichiplaza tunhu twavo turi kuunganidza umboho ngaipita fodya ibute by that time. Ipo pandakatobatwa ndine nhekwe yangu but yanga isina kamuvharo so andikuona. Saka pane tumhuka tobatwa nembwa tichivhima tuetwe pane kamwe kane kamuswe kandakatora chinhu vandakagadzirira kuti kaite muvharo ichi wenhekwe iyeyi. Pandakabatwa ini ndichienda kwaMurewa ndakatinda nenhekwe isina muvharo ndine kachivharo kaya kandakagadzira kandakaisa mumba. Pavakauya mumba imomo ndayasechi vachitsvaga bva vakaona vakatorwa zvikanzi ane muswe. Inini ndine muswe ndo ane muswe wainawo ane muchonga mudharawo muswe ndo waimwaya zvinhu mumba kandi kakaita susu ngechigunwe chikadikidiki kakadaisi kuunganidza umboho hwavo handiri patorwa kamuswe kai patorwa chigubhu zvese izvozvo handomuri kuzviona. Tazodaro paya tatongwa taenda kukondem takwenda kujeri kwete pana apa pamba jeri tasvikako makaitira kupi pamakapiwa sentence paya kuti muna Samura Machel kuti mazobva ikoko makazofamba sei? Takaenda kucentral tasvika kucentral munhu kana angotongwa from zvedicras harare haacharara uko anobva abva. Saka tichingosvika takadatonzi tatonoona officer in charge takutaurwa aiwa nekunyaradzwawo nzi matongwa ko ndemaiwa musatya chichi inini kutaura chokwadi even kusvika pandiri yezvinezvi handina ndiri kutya kana chandakambotya ini ndiri kutaura chokwadi kana because inini ndaiziva kuti inini handachinja ndaita ini ndozvisa kuti uyu mweya wakaipa chete wakasimuka handina chandaitya mandairwadziwa chete kurwadziwa pamwoyo nekurwadziwa nyama. Takucentral hatambosi kugara tatora magumbezi edu mapaketsi edu chichi vataenda vatasvikotichibvisa izvi makaki zvaminazvo taakupaidze kuno vatapuwa maorange short and jersey rakafanana neriri ndovatapinda mukati tatotorwa mastaff vakirina tudzimba twacho handi munotuziva kubva apa tongoti 1 meter and some centimeters kudai tozoti 3 meters kudai and some centimeters ndomba mangu imo nekaburika kadai kokutarisa panzi nekawindo kari kusorosoro then you've got your bucket ne 5 liters yako yemvura nekamwe kabucket tingaiti ndo toilet handiti ndapinda muime ndakuchinyatsoona kuti right taapana
but minamato yangu kubva musi iwoyo kusvikira nanhasi handingazoti nanhasi iwoyo padeta pakondemu minamato yangu ndaiti Jehovha kana mukanditora zvenyu handifungi kuti pane chakaipa sekuti ndichanoona denga dzvene ndigonopinda muupenyu usingapere sekuti handina mhaka yandakaita ndinoziva kuti ndakafa ndiri kuuya mumaoko enyu zvese zvavari kuita vari kutamba zvavo zvese zvavari kuita izvi zvavari kundipa mhosva isina kupara asi ini ndiri kuziva ndiri kuuya kwamuri at any time nemarwariro andiri kuita ndoziva kuti ndinouya at any time but handisina pfungwa dzekuzvisungirira izvo handiite but maisatya here kuti handipakondema apa ndo pamune makamirira zuva rekunzi makuno taizviziva zvokuti ivo vanotochengeta vacho vaitoti ukandadai tikake takamira tese ukaramba ukamutarisa saigona kurivhesa because anenge asingazivi kuti chichauda kuitika unoona kuti handiitesi but inini was very social like this handina kana problem kana yandakaita eni kubva ndichibva kwaMurewa kusvika ndisvike pano handina kana one day randakanzi Makore anetsana nasekuru kana nambuya maofficers kana kuti aendeswa kunotongwa kana kuti akanganisira musungwa handina yangu kufara nekutaura nyaya vazhinji vaindibvunza zvakaitika because nyaya yedu yakafamba nyika dzese nepasi rino rese saka vamwe vanhu vaindiona vaida kuziva vamwe vachinditya kutonditya chaiko nditaure naye so vaitya kutotya kuti nenyaya ndiye vamwe vachiungana vari kudya vari kuita sei but inini chandakaita manje ndakakasika kuziva kuti kuna Mwari chisati aziva kuti kuna Mwari vanhu vachikudongorerai maunganiro so vanhu vanenge vakawanda vachiti ndiyeko imi ndiyeko apana kuti ndiwego wakapara mhosva vamwe kana namanje so ndisenge ndindega ndakapara mama akuita sei manja mama akugara ndakaenda zvipira kudhara kuzvisa maoko aMwari saka bhaibheri iro ramunoona iri wedu wega iri ukanzoriverenga zvakanaka chaizvo chisimo chete mwemweka bhaibheri kudonha kwako kokuti unogona kudonha negotsi wega uri one action yako but zvimwe zvinhu zvese kana muda munoona wandibvunza nemazira ataakuriita bhaibheri tichiverenga tiri kuye kujeri kwete panapa apa pamba apa hapana pangofanani nezira rangu ndikabuda vanhu vangobva kuti handitovaisa pamaold ndingirikini ndiri kuold people's home izvozvi handi kumuka nomwati yangu nezaini mune kana riripo nepotato ndopedza ndodya masikati ndopedza ndodya zvimanheru handachandirotya vana ndinavo zvinhu zvangu ndiri right handabasa randichadi zvokutoti vamwe vari panzeka chete kungoti panotoya naasungwa kana pachiwa naasungwa vanogona kutoya zvavo vogara panapa ende ndiri kuziva kuti handina mhosva yandakaita ndinoda kubuda stereki but handachandinotya pano pasi panapa pese apa ndotya Mwari chete asi I respect ndogona kukurespectai asi handikutyei like vanotichengeta ava varipo vakagara pa vana vadiki stereki but ndorespecta zvavakapfeka zvenyika izvi handitye ndorespecta chaanondibvunza ndodaira exactly handitendereri mutaura chokwadi so masawira maizvinezvo madodongodzera here nyaya idzi vakubvunze kanoti iwe shamwari vazhinji vacho because mune vanhu vakafunda muno vakafunda zvekupedzesera nevasina nemadhigirizi varimi vari muno maticha hapana munhu asimo muno vazhinji vaitouya vachitotaura kuti hayo nyaya yako iweweka iri kunetsa iri kunetsera pakati nepakati nepakati vachiona zvandaiona inini vamwe vachiti handiwoziva kuti munhu anonzwa asingazive because unoziva zvinoita vanhu vatema ava isusu we blacks kana uda kuti hide anything kumunhu mutema ingochinyora pasi write it down kana ukasiya pepa apa riri kutaura nezvake chaizvo akaritarisa zuva rinotora uda kuputira fodya kana kuritora unoputira masawo murodhuni but newspaper akaona anoritsika akaritora adondesa kutoireti but there's news there inokugadzirisa iwewe saka if you want to hide a secret just write it down for these blacks not all blacks vasingazivi zvavanoita but munhu anoverenga chete bhaibheri iri takariverenga seri neseri tikaripedza akana nepanotoverenga tiri kunamata saka chakandipa simba rekusatya nesimba rekuti ndinorarama ndakanditarisa zvandakaitwa ndozoona kuti zviri nani pane zvakaitwa Job asi itarisa kwokupedzisira kwake ndozotarisa futi zvakaitwa Joseph ndozotarisa kwokupedzisira kwake
zvese zvinhu zvaiitika pandiri ndaizviona mubhaibheri nemavhesis even zvakataurwa naMwari kuti paPsalms 102 verse chapter 102 verse 17 to 20 kuti Mwari vachadzika kumakore vagotarisa vana vavo vakatongerwa rufu vagovasunungura. Ndaizviverenga mandakazozviona zvichiitika in my eyes tichisunungurwa napresident Robert Nengerekeni ED. Handiri kuzviona achitisunungura kubvawo kusunungura kwavakaita vakatisunungura kumunhu wese vanga vasina unanga makondemu vaisunungura munhu wese but tiri mabeneficiary of that kusunungurwa kwakatakaitwa kwe. And chakandifadza ndechekuti mukuru wedu munhu akatombosvikawo ikoko, otherwise takatopindawo tikatorarama mavairara sekuti vanonyatsoziva upenyu unoitwa kukondemu. Inini ndingati ndichisvika kuti akaita 2 years pachiva pazoitwa izvi zvakaitwa izvi zvokuti tidzikiswe, but pa 2 years idzodzo I think 1.5 years munhu ari kukondemu it's enough. Kana kuti gore chete it's enough. Kana ari munhu anoti anodzokorodza zvaakaita kana kuti achazozvipamhidzaka anenge asiri munhu. Kondemu hama dzangu haina kumira zvakanaka. Unenge uchigara uri 1 uchivhurirwa uchienda kutoilet uchibvodzoka, uchivhurirwa chikapu chipiwa uchibvodzokera 30 minutes pa 23 pa 24 hours 30 minutes dzekuona panze apa dzimwe zese unenge uri wega. Saka ukatadza kuwana shamwari yako bhaibheri hapana nyaya, fanira kutotaura nebhaibheri. Ini ndakatanga ndichifunga ndiri ndega, but once pandakazotora bhaibheri nditanga kuverenga bhaibheri ndairiverenga but ndisinganzwisisi, ndairiverenga as a novel, but apa ranga rakuti even ndikangoverenga 2-3 maverses aindigarisa kana the whole night yese ndichinamata nezvemavhesi iwayo. And ndakaona kuti bhaibheri mune vanhu vakawanda kupfuura vanhu vandoziva vandakaona panze apa. Saka ndirikwanisa kutaura nemunhu wandinofunga kuti ndingataure naye. Ivi vana Paul mabhuku ese mazhinji amuri kuona akanyorwa nana Paul vari mujeri vachitumira pasi, zvakafanana this one tinongosanganisa muri kuona manhingiriki nemaproject proposal. This is butternut farming, you see. Anditi toya aiwa tamunhu wakamati batiri kunyatsoronga zvinhu zvedu, hamuna bhiya, hamuna mukadzi, hamuna pressure, hamunei. Anditi anini hamuna chondisvibisa, but handisi kusiya zita raMwari sekuti zvemhosva zvese izvi kaizvi ndakazvikanda uko. Kana pana rungwa ndakapara mhosva ngaagare zvichimudhaka iye ari musoro make kwaari ikoko achingoremerwa nemusoro wake iyoyo achiti akapara mhakawo. Ini wangu is fresh and maoko angu is clean to God. Atikwa tichafa tigozoenda tigonogara upenyu usina pere. Izvo zvinotonamatira dai Mwari maregerera vanhu vari kundipa mhaka sekuti pamuchanditora ini muchindiendesa kwamuchandiendesa uko vanhu ivava muchavapa mhosva yekundipa mhosva yandisina. Saka garai mavarakidza zvakaitika kuti ndigonopindawo navo kudenga, because ndiri kuzviziva kuti handitsvage pane dhoo kana makey straight away. Right, this is cucumber farming, onion production, and this is butcher project and green shop. Andikuona zvinhu zvatiri kutaura zvatiri kugadzira kuti this is what poultry, road runner, this is beans production, this is lettuce farming. Zvebeans nezvese zvemapoultry maakutotanga kuzvidzidza muno kaizvi kumaita zvemakabeji ka ndaita zvemakabeji, but ndine zvinhu zvakawanda zvokuda kuita, but izvi zvinhu zvemakabeji ndio zvinhu zvaifanira kunge ndichiita ndiri pamba. Kasekuru kanenge kari pamba nambuya vazukuru vachiuya musha uchidya makabeji. Saka tiri kunzwa panze zviri kuitwa napresident kuti kune vanhu vari kunzi this one for ED, this one for ED. Handiti ndakazotaura nezviraba ndichiti toda kuti iwaya maproposal atina waya dai kurunzi zvinokwanisika kuti vagozozviona kana vavanotuma kuti vaone izvi kuti tine zvatiri kuronga even tiri mujeri, kuti tine vanhu vari panze apa vakasungwa munoziya vakabuda vaya zvinhu zvandakuona zvandiri kutodzidza kuti aikazvi kuinga ndakatouya kuzodzidza zvimwe zvinhu semunhu mukuru manje andakapfungwa keurimi. Ndakazoita vakomana nevamwe vandinavo vari mukati umu, mazita avo ndinavo vari papa vatiri kuita navo, kuti tikazowana vanotitungamirira zvisvike kuna president kuti kunokuti vaniko ex-prisoners for ED or ma-inmates edu prisoners for ED, kuitira kuti isusu pfungwa dzedu dzatinadzo tiri munomu dziregedze kuchembera dziri muno. Mozoti munomu tiringopuwa chikafu takagadwa nepfuti, unoziya imi munorara nemboka pamba kai panze apa nembwa isinorara vanhu vane pfuti vachengeta inini vachengetedzwa zve haupinde munomu
kuchengeta Tapiwa Makore senior asina mhosva yakapara. So why should I worry? Ndikuchema mhuri dzangu kuti handidzione, vamwe vanouya kuzondiona pavhista, but tiri kuti ED prisoners for ED ndeyekuti pfungwa dzedu dzatinadzo idzodzo dzekugona kunyora zvinhu zvese izvi tichidziburitsa muno tipe vakabuda vaya mujeri. Hati let's tatora izvi kaizvi takuita prisoners for ED, ex prisoners for ED, tinovapa zvese zvatinazvo izvi vari panze vakasungwa vaya toti any ningirikini province yega yega kuna vanhu vakasungwa ikoko vaunganidzwa tovapa izvi pfungwa dzatinadzo idzi. Ava vachita farming yehuku, ava vachita farming yechakati, ava vachita chibage, ava vachita zvekugadzira hupfu. Tiri apa uri panze handiti tiri kuisa maprovince. Tine vanhu vakaraswa nemusangano, tine vanhu vakaraswa nehama idzo vakabva mujeri, tine vanhu vakazvirasa kuti abuda munhu achaenda kumba kwake, mumwe akaraswa nemusangano. Toda kudzoreredza vanhu ivavo kuti tivakame tidzoke titeedze nyika yedu tiri kuna ED wedu ari kupa vanhu mari dzekuti itai zvinhu murege kugara musabe, tinge tagadzira zvinhu from prison. Saka imimi ndezvipi zvakubatsirai pazvinhu zvese zvamaita sofa muri munomu, zvakubatsirai zvakadii izvi? Chazviri kundibatsira ndechekuti taronga zvinhu zvedu nevamwe vedu vandinoita navo vari munomu, taunganidza zvinhu izvi, takuchitsvaga nzira yekutaura kwandakaita nezuro dai vakatiuka because handiti vakati hapana anosaririra kumashure. Inini ndobva ndatarisawo nepfungwa dzangu idzodzo dzati kurei zvokuti kana dai kuzoita mabasa aya handinyatsozogona kushanda sezvinenge zviita vana vadika, asi ndichavapa pfungwa dzekuti ita izvi vakanyanyawo kuzonyanyaenda kuchikoro nei, asi ndichivaudza plani yandiinayo. Nokuti tikange tanzi ED vatita kuti ex prisoners for ED, isusu panza right akomana uyaya muri kuona kwatakanga tiri kuye sezvamuri kuona izvozvo hakusi right. Zvino zvokuita izvi huku idzi danga iri chiitai imimi huku pana chikafu ichi kekutanga tinoisa zvese, tatsvaga funding yedu taisa tavapa tobva tati any province tiri kuunganidza vanhu vese vakanga vari mujeri, kureva kuti hapasina anonzi akasungwa akakudzoka kuno. Tinoita kutotambira anenge anzi akubuda kuno togona kutouya pano pajeri tisikobvunza vachabuda mabhigiras aya, vachabuda next month vaya, topindawo toita nawo mainterview kana tinge tabuda panze. Kana tiri muno tinge chida vanhu vanouya vachibvunza kuti toita sei, tovapa zvokuita tiri muno, zvokuti patinozobuda muno mukomo tiri kungonopfekera chete. Tine mateachers, tine vanorima, tine vanoita zvenguruve imo munomu, tine vanoita zvese. Handiti ndo zvatiri kugadzirira izvi zvokuti mukana chete watiri kushaya kuti tiite saizvozvo sezvandiri kutaura dai vakatibatsirawo because kupinda mujeri this jail tingati ndongona kuita 4,000-5,000 vanhu handiti, but 40% of those people vari mujeri 40% havana kana chavanoziva. Panze pana vanhu vane mari vanogadzira zvinhu zvokuti vasasvike kuno, voendesa asingagona kutaura kukoti handiti, naanotaura zvisiri zvarohwa, anopedzisira akubvuma zvaasina kuita through kurohwa, handovazvo anotarisa upenyu humwe husiriwo nekuudzwa zvokuita nemunhu akabata pfuti neshamu achiti ndokuuraya, iwo wobvuma zvinhu zvausina kuita, unomupinda muno. Saka mhuri yenyu iri kuyazokuona here pamafamily week aya? Yes. Vamwe vana baba munina? Yes. Vari kutora? Uku kwana madivision akaitika mazuva iwayo ekuti ndakatombozvinzwa zvimwe zvemuredho zvokuti even amainini vangu amaitapiwa zvandakanzwa zvinhu zvizhinji zvandoita zvimwe zvacho ndizvo ndakaita ndakanzwa pavakaenda kumuchaikoko tiri kukoti muna jaji mweme tisati takuda unonotongwa muchanda ndapasirira futi iwo musoro mama muchabvunza wandanjikuziva kuti uriko ani mapurisa ako yakumuchauka akati musoro mwana makatora imimi ndikaenda nawo Mozambique handitika uyu akuchida kuti munzwe kana muchigona kudaira mundidairewo zvandiri kubvunza. Kana mapurisa akazvizvinhu vangaazvidaire zvandiri kutaura vataura kuti trouzi rere ndere maropa remunhu DNA yako yachiti harisi remunhu handitika tauya pamusoro mapurisa ndo akasiya ati kumusha musoro uyu hausiwo mwana mudiki. Amekuti mapurisa anotanga nekunoita madoctors here vozoenda kupolisi, kana kuti vanongoenda kupolisi madoctors vobvawo polisi achita madoctors. Mapepa ayaniswa DNA nekunoti musoro uzikanwa ndoani, mapurisa voenda kumusha kunotaura kuti musoro uyu, vachitaura kumusha vakati mazina ayakawandisa. Amekuti chidhokta vakachiitira kupi chekuziva mazina emwana nekutarisa kuti aiwa
uyu wachembera uyu muhombe handizivi kuti vakazviwanako pamwe ndizvozvo zvavanodzidziswa vataura kuti musoro hausiriwo inini sini handine musoro kai yamingani wandinawo kainini neuyu wavati hausiwo mwana kwa dnn bva yanodzoka itaura kuti musoro ndiwo mwana zviri pamapepa akabuditswa kuhigh court mapurisa aikwa kuchitora musoro uye kwakuenda nawo kumusha kwedu izvo hazvichabuda manje apapo zviri kuda kuti ini ndirambe chiti nchinzi ndine mhosva ndine musoro right vaenda nemusoro kwekuye ndikunorakidza ana maitapiwa vakati aikazvi ko ndewani komusoro ndewatapiwa wabva kupi dnn kuti ndewake zvikanzi kwanditi makati mukuru ane musoro saka uyu ane musoro mingani kouyu mwana kana muchiti uyu ndewatapiwa ko wakatorwa namba mukuru alright kana chiti ini ndakatora watapiwa ndakaenda nawo handiti kwaunonzi ndakaenda nawo ikoko ko uyu ndewanu no report kuti kune mwana achaiko kwashaikwa musoro nyika yese yakanzwa kunzi tapiwa makore kune munhu akashaya mwana akati aiwa tingazonoti pamwe ndichapiwa makore sini akatora mwana musoro wakawanikwa mumusha medu paiwanikwa mapatsi emwana handitika haunowanikwa somewhere vakatouwana pari kuwanikwa zvimapatsi ipapo hamuzvizivi zvese izvo ndikutoshamisika kuti tiri kutsvaga musoro nanhasi uno aiyo musoro uriko kumusha wakatorambwa uku zvandiri kutaura izvi endai munobvunza munzwe kuti musoro uriko wakauya nemapurisa amaitapiwa kana vachizvinzwa izvi najaji akanditonga kana achizvinzwa izvi jaji akandisina amaitapiwa amainini vangu ndibvunzewo mubvunzo hanzi abvunza nechirungu at my surprise mapurisa ari kuya achititi mwana uyu musoro ndiwo mwana after taviga mwana for 7 months zvakataurika mukoti saka najaji saka musoro wacho uri kupi ndo vana uyu vava ndo wandinawo futi mumwe wandakapuwa wakatorwa nasenior inini wandonzi ndinawo ya saka uyo kauri watapiwa vese vari kuzvidza kuti une mapurisa because ndo vakataura kuti ndewatapiwa zvataurwa kuti dna kwenini wangu kanga vachiuya vandisunge futi kavandibvunze kuti iwo wavanoti wandinawo wangu uye ndakauwanawo saka imi mukaona paine misoro mitatu apa polisi chaiyo iona pane misoro mitatu unonzwa kuti uyu ndewe uyu mimwe 3 hatisi kuziva vobva vanyarara veneirasi handi vanobvunza kuti mainvestigations saka vari kuda mumwe munhu anouya futi asi kuvaudza kuti ndaona drop reropa mumba manhingi kuti ndo pamwe kune musoro they didn't investigate anything from my case zvaingoya munzeve zvamaizonzwa imimi vachiti tadai tazoenda kwakati hapana ndava vabvunzika imi kuti alright what did you investigate to kuti mubati vamakore zvinhu zvanga zviri pachena zvokuti inini ndakati ana mainini tsvairai mumba vakanoona trousi rikaeda uku ndobva ratangisa game rese zvokuti vanhu vazhinji dai kunzi ndosaka ndambokudzai paipai kuti zvinhu dai makazvitanga tichatanga kusungwa hapaitika zvimwe zvinhu ndini ndiri kukutaurira musoro uriko saka toti mapurisa akunyeba futi kuti ndiwo dnn yakati musoro uriko wakaenda nemapurisa kumusha vachinoti kuna amaitapiwa kune vanhu vari kumusha musoro mwana tava vakabvunza kuna jaji for you to know nditaura chokwadi hamuzobvunzawo zvenyu hamene mabvunzirei jaji ngaakuudzei kuti nyaya yemusoro yakanzi tacheneswa wozinda kuti yapano ndichiti sekuru ngawandipe musoro ngawandiudzewo raiti kuti uripi handina kana wechidhuri kana wokugadzira kana wokufungidzira kwaiwo mushonga wandonzi ndinawo pokumadai ndandine mushonga wakadaro handisiri kwandakaenda ikoko ndiri beherikopta kana pai handizvizive kana zvese zvaitaurwa ane mabhasi ane marori vaitaura zvese ivo vaivaya ngavandiri chibuda pachena vanondirakidzawo bhazi ravaitaura kuti ndinaro kana rori yavaitaura kana shopu yavaitaura kuti ane mashops hamunambozvidzwanzi ane mashops is a businessman inini kupi handiri munhu kudai panze ikoko muvabvunze kuti ndimi kamaitaura nguva iye muchiti andi businessman ane mari arikuda kuita zvakati arikuda zvakati chii chamuri kuzivawo chimwe chete chamungatiudze chaainacho chine mapepa kana chisina kuti apa ndopaka zvaive zvekunakidza vanhu media umo ndakambonzwa rimwe zuva zvichinzi media iyi kai inotaura zvechokwadi igotaura zvekunyepa yamunonzwa inonzi media saka zvavanoita ndizvokuti zvinhu zvinenge zvine interest kune munhu ane power ini ndogona kuita power but uyo ane something voice rake rinenge richishanda through zvaakabata
you've got a gun, une chain, handitika ina handashandi nacho, unokwanisa kundirova even ndakasimba hivyo unokata sei, because uri kutemba that gun ende uri kutemba but zvandotaura hazvinzwiki ende handina makambondinzwawo here kubva pakatanga nyaya iyo ndichitaura pamwe pano right kwete kundinyengerera ndandakatomira ndichitogara ndichitaura ndikatoti ndikanzwawo kuti Tilda ari kupikwa kana kudau vandiko kuya kuno alright tasvika panyaya yekuti zvese zviri kutaurwa zvokunzi mukadzi uyu akapindwa negonzo uyu akazonzaiso uyu mukadzi uyu ndikuda kawo vanhu vaipedza 2 weeks ozonzi aiwa zvawanikwa kuna mbuya chihoro vanhu vari panze ava vapei maredhiyo kana vasina hama dzangu vanzwe kuti kuna ambuya chihoro kuna Tilda kuna kuda kana vasingazvizivi vaende vanobuda paredhiyo vachiti tabva imi muchiti tabva kuna Makore vataura kuti wedu wendibatsireiwo ndingafire muno endai kuna Tilda kana kuna kuda muudzwe nhamba dzevanhu vakaenda kwavakanoudzwa zvakabiwa nemunhu akashayikwa nemunhu akafa variko vanhu ivo vari kuita izvozvo ndini ndiri kukumbira kana vatoda kudara izvo ndokasana kukumbira hurumende chaiyo kuti hurumende ndiri kukumbira ndochemberera mujere ndisina musha ndakapara Tilda ariko kuda ariko nemi muriko chifutaurirai hama dzangu zvanzi naMakore uyai kuno handina chandakapara muri kusiya vanhu vakapara makapari panze oraitika kana inini ndiri kukuudzai inini kuti handina chandoziva chiendai kuna mbuya chihoro chiendai kuna Tilda chiendai kuna kuda chiendai kumadzipostori chiendai kupi muudzwe munhu akaita ndiri pano zvokudai kuri kunzi tinobuda pane zvirongwa zviri kuitika zviri kuna ministi kune paro ndiri kuzviziva kuti zviriko zvisizvizvi but ndakatarisa mudenga chete kunyange vanhu vese vakanzi vakaenda ndikasara ndiri wani muno ndokunototora handise zvenyu museruri rapo shamwari yangu bhaibheri rinenge rirapo ndechitaura nebhaibheri rangu kana izvozvo I'm very happy kana kutokuona kwendata ndiri kutofara so ndatoonawo vana vangu vana vanouya apa vana baba vari kumusha vana baba vedu vari kumusha madzisabhuku vanouya kuzondiona vakauya kucentral vanouya kuzondiona pana iko kumusha ikoko amaitapiwa vaye vanotaura nezvavo havasisiko munoziva kuti havasisiko amainini havako kare kamwe kare kesaka vakaenda zvemusha wacho wakavhawazira handizvizivei maitapiwa vakaenda go there handiti muri vematv vechichi imboenda ikoko drive your car and go then take vanhu movaisa mubvunze kuti baba mukuru venyu vaite zvakati vaningina vangu vandakanga ndinavo munguva dzese dzedze dzaitaifamba idzi tichigara pakushayikwa kwomwana ndakazovadaidzisa kukoti mwajaji ndikati inini daidzai vaningina vangu vandakanga ndinavo vakapinda mumba nevandaigara navo kuti vakuudzei kuti inini handina kwandakamboenda ini kumozambiki wairehwa kuye pasipoti yangu iri kuHarare kumba ndogara mufakoso handina kwandakamboenda chidaidzai vakanodaidzwa muri kuona nyaya iyi zvazvakanditsimbirira kana but Mwari ane chekuita neni vanengina vangu vauya vakasweswa mukati makagara vanhu meme handiti mukoti totakagarawo vanonzi mawitness ese ndai panze but vanengina vangu vakatanga vaenda kunotaura naPP. To me I was surprised because ndanda kuzivawo kuti zvinomira zvakadai munhu kana achinge apinda ari witness apinde mune vanhu adazoti kuzo witness anoendeswa panze but ivo vakatopinda vakagara mukatimo pakazonzi zita rake achidaidzwa muningina wangu Makore ningi abva adaidzwa zvikanzi hazvichaita. Then there is this issue yandiri kukumbira kuti kuvakuru vemapurisa nevakuru vejudicial iyoyo ndiri kuikumbirisa kuti kana kusvika kuvakuru chaivo venyika kuti ndini ndinoda kubvunza kuti pane zvakaitika naMajor Street weKwaMurewa nepolisi yeKwaMurewa maCID handikati maCID kana kuti Major Street pakanyorwa handikapinda mukoti panotorwa fomu rekuti uyu apinda mukoti nhasi nguva dzakati apinda mukoti obva asaina Major Street obva vasaina handititesa kwakauya pepa uko rakapuwa uyo kwete inini rekuti akabvuma mhosva uyu tiri mukoti isusu mapurisa haapo Major Street haapo zvikanzi iwe shamba wakabvuma mhosva iweyo yekuti wakauraya mwana zvikanzi handakubvuma mhosva iyi because koti kwese kwaaitaurawo pamwe aida kuzotaurira tamukoti kuti handakupara uko achibvumiswa kana kubvuma nezvaanoziva iye but
major judge akati wakabvuma mhosva zvikanzi handira zvikanzi pepa riri panoona verenga zvikanzi zvikanzi vanotambidzana paipai verenga zvishuwa riri kutaura kuti akapinda mukoti akabvuma mhosva zvikanzi yes apa ndini ndakasainiswa nepolisi handititesa akabva aramba zvikanzi aiwa zvinetse nyaya ihombeka ipanze iri kurira kana dzokerai munodzoka after 3 days vadaidza magistrate from Murewa vakauya zveshuwa magistrate vakapinda vakasweya kuti ndotaura chokwadi ini vanotaura chokwadi amaiva ndotaura chokwadi vabva vapinda zvikanzi right vataura zita ravo ndimani makatanga kushanda kujudicial whatever it is uku zvikanzi nenguva yakati zvikanzi right munoona verenga yes verengai ndoriere riri kutaura kuti yakapinda mukoti rine signature yavo ndipo vaverenga pepa riri zvikanzi munoti kudiwo nepepa iri zvikanzi handina zvandinoziva muri kuzinzwa handina zvandinoziva mumwe high court zvikanzi ko iyo shamba signature rava nayo zvikanzi ndini ini ndoriziva pepa ndakasainiswa nemapurisa ko imimi majesty pepa iri makasaina here zvikanzi handida kusaina but because handizvizive but signature ndeyangu zvikanzi dzikai zvenyu tiri mumabhokisi memiye handinga handazopusawo kutadza kuziva zvese zviri kutaurika zvekukura kwandaitawo ndashanda mutourism tichidhiraivha motikati katomupindawo muhurumende mudii tichidaidai victoria falls hapana hotera ndisingazive muno muzimbabwe kana south africa zambia namibia nyika dzindakadzitenderana netourism ndinozviziva garawo nevanhu vanenge vanoti ndakafunga inini kuti majesty zvaataura kuti zvandizvizive zvichabudawo kuvanhu kuti kune pepa ragadzirwa uku kuri kuti vanhu vakabvuma mhosva namajistrate nemapurisa but zvakanyararwa why I'm a Zimbabwean handida kuuraya mwana handiti but ndakuda kuziva kuti why did they forge this thing kana judiciary vachizozvinzwa nemapurisa nevamwe vanogona kuendawo pamusoro pemapurisa ayo ngavaende vanobvunza pepa iri kana vari shaya kumapurisa uko ngavaende kuna jaji wakatitonga isusu vabvunza kuti toda pepa rakataurwa namakore paredhiyo kuti kune pepa ramakataura imimi kuti apinda mukoti jaji akanzigara pasi sei zvisina kuzobuda mupepa kunzi vanga vafojera kuti uyu apinda mukoti yasina pazvakaitwa namajistrate saka it means pane zvinhu zviri kuitika zviri kuisa vanhu mujeri muno zviri zvekugadzirwa nyaya yekuti gadzirai zviende that's why ndakazotaura nezuro pataitorwa ndi apa kwaiva vakuru vejeri paipa ndikataura ndikati panze apa ndanda kuplaza semunhu akuti pfungwa dzangu zhinji ndiri muno ndizongochema mwana kufa kwaakaita handitika but ndakadzichinja kubva mukuchema sekuti takafirwa nevakawanda maextend nana baba nana amai ndakazosvika panguva yekuti ndichifokasa pane life yatiri handisiri munhu wekuti akabuda panze achienda kunoshanda but ndinofanira kuti ivo vari muno ava vagone kunoita zvatakaita nezvimwe zvitsva zviri kuitwa panze handimuri kuzvona saka vanhu vamuri kuona vari muno mukati umu vazhinji vanopinzwa nenyaya yekushaya mari hatingataure kuti vashaya mari ipi but tiri kutaura kuti vanopinda nenyaya yekushaya mari vanhu vari panze apa vazhinji vachiva nemhosva yekuti togona kusvika pane imwe nzvimbo tongesa jurawo tobva tanyorawo kuti tongopa zita ratinoda rejeri vari panze apa vane vanhu vavakaisa muno mukati zvekuti sori ndiri kuda kutaura zvinhu zvinobatsira hazvo dai vanhu vari panze vane masimba mahombe so vatanga vati kana vanhu vakubuda neaministi kana neparoo ngavatanga vamboisa chimwe chidzidzo chinoudzwa vanhu vari muno kuti kana maenda panze apa mukanosangana madzimai akaenda mukasangana akatorwa neshamwari mukasvika akasiyanai nazo tangai humwe upenyu varume vakawanda vakadzi vakawanda mukaona mukadzi asvika akatorwa ikoko vakomana endai munotsvaga mumwe because munodzoka kuno musateerera munhu anosvika kuudza panze kuti sezvandakaita inini ndobva ndati ndabuda panze handiti pamwe kutaura kwenyu unoona kundibuditsa zvinhu zvakudzokorudzwa zvitariswa maloopholes ndogona kubuda ndobva ndasvikaona munhu anonditi uyu aiti zvakati uyu aiti zvakati indoti saka iwe ndowakatoti ndiende kujeri zvese izvo zvandakazviraba ngavazvizive zvavo vanhu vese vari panze kuti even kana kuuya kuzondoona kungavauye zvavo vakasununguka ndakavarigirira kutera because havana zvavari kuziva ndiri munhu mukuru kuti nini handingarame ndichingokupa mhosva iyo ndikazoona kuti izvi zvawaita izvi hauna kuita nekuti hausi kuziva beta ndikuudze kuti aiwa ita so that's why uri kuona dzimwe dzimba zhinji dziri panze apa dziri kupwanyika nenyaya yekuudzwa hatirikwana
iwewo kana wada munhu wako iwe ida munhu wako. I've got so many questions to ask munhu anenge andibvunza zvisina kukwana. Even ani ndokona mubvunzo kuti anotadza anopedzera kunyara atadza kupindura hazvibvunzike zvazve kune munhu, asi munhu akataura dini ndikaona kuti akurasika nenjere dzangu dzatinadzo nekudzidzo kwandiri kuita nemuno nemaonero newhatever it is. I think kuri kunzi ndabuda panze nemazira andiri kuita kuti handambosvika ndakapara ndikatogona kuswana something chekuita chine kudzidzisa mukati. Handifunga kuti munhu andotaura naye anouya kujeri. Aiwawe saka tiri kuti isusu iro jeri ramuri kuona iro hamunyatsoroona zvarakaita iro. Ndiri kufunga kuti nekugara kwenguva ka muchachengeterwa huku. Why? Muchachengeterwa huku, toisa mabhurera umarodhirana umutoisa chakati kutoisa sezvakaita kwedu kwatakabvawo archives. Kuya kwangu inini ndisina mhosva chakabata bhaibheri ndinozviziva kuti hurumende yakapinda nevanhu vese, asi inini Mwari ndiri kupfekedza ipapo futi kuti izvo zvakaitwa nesimba raMwari. Ndakataura ndikasimudza maoko angu ndiri mukamba muime ndikati nandifire pano, asi kana ndakafa ndikuenda mumaoko aMwari. But ndasunungurwa tichitenda president wedu ndaapanapa, ndiri panapa handikuwana chinhu chinoitika chinondifadza chinoitwa nemunhu ari kuita zvakaipa. Ndinotsiura kana dai akaita munhu hapana anotambira mudhuze mangu anotaura zvinhu zvisina kukwana, ndodaro no hatidizvo. Aministi neparo kana ichikuburitsa enda uri munhu kuti ukasvikosvika vasati vakuona vanhu zvakamboitwa po zvezve paaenda unoparidza akunamata vanhu vaitiza vachiti adzoka kuda kutitora kunotiuraya ati vakazozonoti aiwa ndianitone simba resu. Saka vanhu vari kubva munomu tiri kuda kuti vabude vaine zvekuita panze zvatichagona kuti dai kunzi tagona manhurikini edu aya tatagona kuti zvinzwikwe panze tachiratidza kuti ngavaite maprojekti vaite zvakati kuti vachibva munomu vanoenda vari vanhu vari kunoita something. Because munhu akabva munomu haana kwekuenda kumba aendeka ndokwaakabawo uko aende kwamurunzi Musoro kutaura munhu kuti aende kumba because akaita sei akaba vari munoma. But tikata adzidziswa zvinhu zvokuita muno anobuda panze apa akamiririrwa nevanhu vari kuda munhu anoshanda akadzidza zvinhu. All these people pane varume vamuri kuona panze paya vanonzi varume ndo vari munoma vakanyatsokwana chaizvo vakakwana vari panze mitoriro paje machichi ava ndo varuma ava ndo varuma. Kunotoni vakadzi panze kuti mukadaidzira ipapa kuti vanhu daidza handi zvakukumbirwa varume vakutsvagiwa pamaredhiyo ebva manotaura kuti kune varume kuno vakuda kuya tinotadza kupa buda nevakadzi apa kana iye ndisode 63 years ndotoona vanoti mudzimani kwemi ndikudiwawo nekugara kwadaita ndikusiya gogo Makore aiwa kutaura kuti ndikufananidza kuti kuti mbona mapyara mukadzikwa nagogo Makore. Saka tiri kutaura kuti kunakidza kwenzvimbo ine vanhu vakachengetwa zvakanaka, vanhu vari kuita zvakanaka. But nyaya yangu iye yatiri kudzokera kunyaya yatapiwa iye handiri muno zvangu handizivi kuti mapurisa ari panze apa kana kuine vamwe vari willing kuti basa riri vatange futi nyaya iyoyo ngavatangidze ngavapinde. Tinotenda sekuru regai ndivasire chitsvambe chacho kana kuti zvichitangidzika zvotangidzika vaudze kuti ina handa chandakaita ini asi kana ivo vachiziva zvinhu zvakaitika zvavasina kutaura inini kusvika ndife kana ndakava ndichitorwa every day muchinditaura ndiramba ndichikudzai the same thing. Handisi mwana mudiki anoramba achitamba zvinhu achidii, handina chandakaita. Kune vanhu vakazviita variko, kana uyo anga aripo kana nevamwe vakanga aripo, ina handizvizivi. But ini ndikagona kubuda handifunga kuti 3 months 4 months dzingapera aiwa, because I'll do something. Saka chinhu chiri kundinetsa mubvunzo wangu wekupedzisa makuda kupedza ndokuti ko idzo hama dzangu idzi vari kumusha nevanhu vese vari kunzwa vakanzwa izvizvi, hapana kwavangaendawo kwokuti munhu vari kutaura muredhiyo vachinzi vachinaonana kuda nana Tilda vachinzi aiwa ava maharaita vakazonzi endesai mombe dzakati chererai pasi dzinosvika kuMozambique, havakuzive kukana vasina ndechingoti muri ifambe imutse mwana uyu aende tinyatsoona kuti zvakafamba sei pamwana, kwete kuti amuke, kwete zvese zvavanokwanisa kuita, tinoda kuti munhu akaita izvi kana ndiri nyika ngakuchiuya bhiza kakuno kana bveni uye richindiriudza kuno kuti shamwari. Saka pfungwa dzangu dziri kundinetsa kuti why are they so quiet?
uri kuona manje ndochitarisa futi pamwe pekuti mwana uyu anonzi Tapiwa Makore handiti ndiri kutarisa mhuri yangu iyo yangu yatapiwa ndineka kusavachenesa kadikidikiso asi vakafamba mune mavachenesa aiwa ndinoda kukuudzai kuti sei ndisi kuvachenesa wanyarara because vakanzwa kunzi inini ende inini wacho ndiinavo tichitogara tese zvavari kuziva vachitoramba kuti aiwa vatati inavo ndiri kutonzwa kunzi kunenge kune kadivisheni vamwe vari kukwandiri vamwe vari uko tobva tauya amai Tapiwa kuzosvika vaende chii ndo imimi manje papa ndimunokwanisa kuvatsvaga kana kuti vakanzwa izvi vatsvagei mubvunzo kuti kuimimi musoro mwana uri kupi ndivachakuudzai kuti mapurisa akauya nawo takatora kana kuti uri uko right kuimi makabvirei kumusha vokuudzai mareasons because mwana uyoyo tumakunga tunoitwa kunzi mwana uyo anonzi ndewangu akafa handikuona pandiri kuti saka ndiri kuti inini zviri kundinetsa inini ndakanzwa zvinzi mwana uyu mapurisa akatondiudza ndanzi hayo mwana wako kaiyoyo tichaenda kumusha right mwana ari kunzi ndiwangu inini handiti ini ndo chinouraya mwana wangu manje saka ndiri kuvachenesa kuti kana mwana achinzi ndewangu ava havasi kufamba amai Tapiwa varambwa ndochidhabhura ndega nekufunga kwangu kuti saka it means ava vangu vanoti handisi kuti ndizvo vari kuti mwana uyu ndiwa Tapiwa Makore senior saka voita zvavanoita kana kuti vaita zvavanoita kuti havana vobva varamba ava futi kuti inini kana ndichiti ndiwangu ndoti mwana afa wangu inini ndobva ndati ndafarirwa futi amai Tapiwa vanonzi ndivo vanitapiwa mwana wangu inini vobva varambwa futi papachena kapa amai Tapiwa varambirwei chii chakaitika kuti amai Tapiwa varamba chii chakaita kuti ikoko kwavo kuti tunenge tumadivisheni twandinonzwa panzeva chii ende futi zvichinzi mwana ndiwangu where why how saka zvinhu zvandinofunga kuti ndiri kunzonzi amai Tapiwa vaenda kweko kumbobvunza kwavo kuti musoro uyu muri kuti ndiwo wemwana uyu avava uyu ndeupi kana muchiti uyu ndiwe mwana wangu kune vava ndeupi uri paona 1 handiri kuzvona regai isusu zvatichaita nekuti inini ndinoda kunyatsoziva kana kunzwa kuti mai Tapiwa kumushoko vakarambirwei ndozvandati inini manje semwana wenyu mandipiraka ndichakwira bhasi ndoenda kumusha ikoko ndonyatsononzwisisa manje bosa pananzwa divi renyu pa ndichanatsononzwisisa ikoko kumusha kuti mai Tapiwa vakaenderei uye misoro iyi yakuita semiviri zviri kufamba sei hamuna kuviga musoro womwana ko inga makataura kuti musoro womwana wakauya nemapurisa vachiti ndiwo tikaramba mai urambirei edheni ati ndiwo because musoro yacho inobva yawandaka kuti wangu kauyiwa ndozi ndakabika ndikaendesa mumozambique neuyu zimbabwe iri kuziva here kuti kana ndine musoro ava uyu mumwe musoro ndiwo uri kufambwa nawo uri kutenderedzwa ko mutumbi womumwe musoro uyu uri kupi no investigations about that why aiwa tinotenda sekuru ndofunga mubvunzo muri kuunzwa tamboedza kukweshana nasekuru achinditsanangurira kuti ayo misoro kana kuti musoro wamaitsvaga kana kuti musoro wamaibroadcasta zuva nezuva muchiti musoro uripi hanzi musoro uriko kumusha ungaite misoro miviri here kuti mumwe ndindinawo kuno ndakaendesa kumozambique mumwe mozobuda muchiti ndiwo momboti aiwa usi unenge wemunhu mukuru ko iwo musoro chaiwo umbori kupi runyere kupe ruri kuti amai Tapiwa Makore junior vakatosvika pakubva kumusha havasisipo pamusha apa chii chakaita kuti vabve sekuruwo vane mubvunzo ndofunga nekunzwa kwavanenge vachiita mashoko vari muno kuti aiwa zviri kutonzikana iye mwana wacho junior kufa kwaakaita mwana wenyu sekuru ndofunga kubatanidza kwavari kuita manzwa achiti aiwa ndaakutofungidzira kakuti zvichida zviri kutaurwa kunzi ndewangu mudzimai amva aenda zvichida zvaaneka kudondana
koyo mhuri yangu seiwo yakanyarara, kuine n'anga, kuine mapostori, kuina napapa vemafaya vanogona kudzosa mweya wemwana uyu nekuda kwokuti akafa asina mhosva, otitsanangurira kuti vanhu vese vari muno mujeri ivo senior pamwe chete namukoma Tafadzwa Shamba vese here ndivo vane chekuita nekufa kwemwana here, kana kuti aiwa kune vamwe vanhu kumusha uku vakaita basa iri uye vataura zvizhinji kuparika kwakaita mhosva iyi kana kuti maziviro avari kuita pamusoro pemhosva iyi. Asi chikumbiro ndechekuti fambaika, haikonei kugara ikoko muchingoti zvava vari kujeri ikoko kumaximum rega vagare ikoko, asi toda kuziva kuti mwana chii chakaitika kwaari. Tiri pano paZim News Bit TV, zita ndinonzi Elizabeth Nyagutiti Chisarai. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera, pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva, tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa, dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa emabasa namabasa musatibananidzwa newatokotadzira. Tadzidza mabasa emabasa musatibananidzwa newatokotadzira.